Honorable tingoti dishonorable Minister Mavetera vakatuka vachiwenga vakavaimbira nziyo kuHeroes Acre zvinova zvichaita kuti vagone kungopfekedzwa apologies anytime soon. Uko Maxwell chikumbutso waburitsa mota inoshandisa masaisai kuti drive, no fuel or nothing needed. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Minister Mavetera ve ICT vanzi aiwa hakuziko studio 263 kuno hati acted drama kuHeroes Acre vakaenda kunoviga magamba enyika akashaika matatu 3 days ago. Vasvika kuya vakabva vada kungotanga kuita zvefactionalism ndokubva vaimba nziyo yaituka vice president venyika. So vanyorerwa tsamba nemavolunteers amukwenyana inonzi iyo General Chiwenga Voluntary Supporters Association. So yati iyo 28 January 2025 immediate release dishonorable conduct at Heroes Acre by Minister Mavetera, an act of provocation. Honorable Minister Mavetera, actions zenyu on sacred ground at Heroes Acre Muswa 27 January were not only reckless but a direct provocation against a decorated war veteran, a patriot and a pillar of Zimbabwe's leadership. Vice President General retired Dr. Constantino Chiwenga, a decision yenyu to lead a group of young women in a disrespectful chant against a man who has shed blood, sweat and tears for this nation is nothing short of an act of betrayal. Heroes Acre is not a playground for political theatrics. It is a hallowed ground where the bravest sons and daughters of Zimbabwe rest, a site consecrated by the sacrifices of those who fought for our liberation. To defile it with petty provocations and disorderly conduct is an unforgivable insult, not only to the Vice President, but to every soldier, war veteran, and a patriotic citizen of this country. Let it be known, Umkwenyana Ngwetu, General Chiwenga is not just a leader, he's a guardian of Zimbabwe's sovereignty, and any assault on his dignity is an assault on the values of our revolution. Kuna wano believe kuti you can erode his legacy with childish performance must understand that history does not favor traitors. The General Chiwenga Voluntary Supporters Association stands firm and unwavering in our allegiance to him, and we will not sit idly while opportunists attempt to sow discord and undermine true leadership. Honorable Minister, you have crossed the line. This must never happen again. Let the statement serve as a final warning. Discipline, respect, and loyalty are the cornerstones of leadership. Those who fail to uphold them will find themselves on the wrong side of history. We urge all patriotic Zimbabweans to reject dishonorable conduct and rally behind leaders who have proven their commitment to Zimbabwe's progress. Our patience is not to be mistaken for weakness. Any further provocation will be met with an appropriate and decisive response. Pambili na vachiwenga, pasine vatengesi, pambili ngomkwenyana pambili. The people's revolution cannot and will not be stopped. This was written by Ntogozo AMC Pa. Anema degree yake akataurwa ndiye Secretary General we inonze General Chiwenga Voluntary Supporters Association ndokusaina out nekuti umkwenyana ngwetu. So ndo zviri mumastreets mungaize kuti vasikana vanyanyisa kufarisa ndokubva vakanganwa kuziva nzvimbo yavo. Zvazviri necessary zvokuti kana maenda kuHeroes Acre mosvika kuya moda kunoratidza kuti aiwa ndimi makachibata kuti dzo. But anyway padzinotungana dzemudanga mawana nenga atanga isusu tinobva tangomira tobva tangotarisa. Instead yekuti vacheme mageneral wanga ashaika vakabva vangodecide kutora factionalism yavo ndokubva vatanga kunotamba kuya. Mawidows acho vanofila sei, chero hama dzacho dzinofila sei kana vanhu vakutoshandisa funeral kuita kunge heroes, kuita kunge rally ko naivedwe. Handiti vanhu vanenge vaenda kunoradzika magamba here vatatu vese guys, flag iri pa half mast, zvaritori mwedzi wese iri pa half mast. Imosvika kuya mototanga kuti kwanze ye vamunanga uka vachawina kana kuti zvine basa rei panguva inoi yekuti vanhu vari kuchema va honorable Matatenda Mavetera ava dei vakatanga vabvunza kudzichipanga kuti zvinoita here zvaari kuda kuita. Izvezvi ana Mandi Chimene havachatsika muZimbabwe nenyaya dzakafanana neidzodzidzi. Zvimwe zvinhu unoda kubvunza kuti naivedwe
zvakamira sei nhai Chimene, tinoita sei? Because izveso munhu atori kuMozambique kwamene ari kuita nezvei pakatoipa, hakudzokeki. Iwe usvika kuya uri minista wotanga kuimba parufu, kuimba dzekurali dei kuchinzi waimba dzekuchimoyo taimboti zvimwe, but zvinotoratidza kuti we have lost our humanity, kuti tiri kuviga vanhu vashaika. Aiwa kwatiri tori dambe, majeneral washaika, vanhu havachisina respect, kototanga kuimbirwa mudenga. Vanhu manetizens havana kufara nazvo, vamwe vati minista yenyuka zvimwe munozama chokwadi honorable, but nyaya yekuti undermine VP Chiwenga nenyaya dzenyu dza2030 dzi, ndipo panozokonaniwana nesu vamwe vanhu vari muZANU-PF. It's time you affiliate young women for ED, focus on women empowerment, women's rights, social protection, not factional politics. Naivedwe pare chimurenga yakazomboburitsa zvinhu zvine musoro kutanga rini. Hey guys, tiri kuzvinzwisisa pamberi neZANU nezvese, but matiposhei panyaya yekuzoimba dzerali kurufu. Dei mambomirira kuti pamunozoenda paya kuZANU-PF house inonzi Chiko Jongwe mondotanga kuimba muri ikoko, aiwa zvaizonzwisisika. Then kozoitawo vagadzirawo mota yavo vedwe, vashanda zvachose. Mota yavo iyi inofamba nemasaisai. Mukoma vanonzi Maxwell Sangolani Chikumbutso, vari kuti ivo mota yavo inoshandisa perpetual energy, ndo anonzi masaisai, just the waves. Mota inobva yangofamba, I need a petrol, but kuX uko vanhu vari kuchema vari kuti aiwa muri kuti nyepera. Pane vanonzi Matigare vativo vari kuda kuchallenge Maxwell Sangolani Chikumbutso, working with all curious engineers and media people to drive his vehicle that uses perpetual energy and does not need charging from Mutare to Victoria Falls and back to prove his devious pre-post claims. I will pay the cost. It's okay to fool others, but he must not drag a president mischief yake iyi. So mota inonzi Kai X3 Pro pure electric SUV left steering version wholesale. So ndoba akatora model yake achibva aideveloper. Fadzai maere ari kuti good morning Nick Mangwana, do you ever do any due diligence on visitors to the State House, or is it free for all? Why are you so gullible over matters that a quick search could show you that there are gaps in the story? First it was diesel out of a rock, and now there's why do you never learn? We need new leaders way. So Chikumbutso anzi investor zvaburiswa pa Ministry of Information, Publicity and Broadcasting. So Anzi is an investor, entrepreneur and founder of Safe Technologies and Safe Motors. He made one of the world first cars that need no fuel, no recharging, no input. The Scythe FEV is a full self-powering electric vehicle which is empowered entirely by radio waves. So sekungorira kunoita radio yenyu kuya ndo kufamba kunoita mota. So this is a groundbreaking technology. Isu zvatiri kungotaura ndezvekuti mota iyi ngaijoine motorcade tigoziva kuti zvinhu zvese zviri kufamba zvakanaka. Mazimba havabhilivhi iswe zvinhu zvisipo. Vamwe vari kuti tinenge chekunyepa chinhu ichi. Vamwe vari kungoti problem is people who did divinity in high school want to come and start saying stuff they know nothing about. If you are a physics person, you definitely know about Maxwell's story, how he was attacked some time ago. This man is a genius, and science people know him from long back. Fadzi, please relax. This is not your area of expertise. It is highly possible it's not a fake. A couple of scientists came to Zim a few years back to test his generators. They were surprised. Problem is his devices defied the law of physics, but they liked it. In fact, there is a whole community of free energy scientists. Really interesting stuff. So pane vari kuti ndo zviri kuitika kuti hamusi kuda kuti tibhilive zvaari kutaura izvi, but it is true kuti mota iyi panongofamba masaisai nayo inobva yangofamba. Hey guys, amene vamwe vari kuti anogona kungofira murodhi, mari yacho munozompira kupi kana simbi dzangoramba dzichirovana dzisina zororo, mota isingadirwe fuel. Aiwa, anenge atigonera nekuti fuel iri kuti dhurira. Hey ameno guys, kuti siyai oita muregare mukomana achita zvaanoda. But isusu as black people, we need to stand
tichisupporta another black child. It is always black African against another black African. Zviri kungoinventwa one nana Elon Musk kunyika kwavo ikoko. Hatisi kumbo-complain. Asi nekuti kwai Muzimbo waburitsa mota inoda masaisai takutanga kuita noise. Asi chiko nai vana vefu.